Right, muri yeZimbabwe kusakara kwatiri kuita zvekare pano paHatsirari 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara utena on the notification bell kuitira kuti pandinoona chidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapo uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti subscribe and turn on the notification bell. Muri yeZimbabwe sekuziva kwamunozviita manews updates paHatsirari anouya akabatanidzwa tinge tichiitira kuti muwane manews updates ezvinhu zvakati wandei zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka please subscribe and turn on the notification bell. First update yandinayo vadikani update iyo yemupurisa iye abuda achichema achigunun'una. Dakusiye mchiona video rake wapedza kuona video tozvodofika comment section ini saHatsirari ndiri pangokuzivisai zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe manews updates ane proof asina maside effect mukati. Saka ndinokumbirawo tilike this video after tapedza kuona this video tatiri wanzei malikes evideo riri kuitira kuti rifambe. Usaskipe this video noti ndine update yemukadzi iye ari kuunza chikomba mumba murume wake aripo. Ndatone first update achibvayo tatambura kuno izvo ndaudzingwa mukembi apa ndora 100 ndora 50 US dollars ndakatora maloans ndichiti sezvo zvakaitwa nemi vachibvayo na His Excellent ED kutaukowo marations ndikafara ndikati aiwa nyika inovakwa nevene vayo iko zvino ndakati aiwa zve 50 US dollars ikai plus marations tikazopindawo mukabhonasi katakapuhwa na His Excellent aiwa manake iko zvino zvitasiyamuone vadzoka vanhu vaya vasingade progress yapresident vakuti sitogara mumamesis kune dzimba dzakavakwa dzonzi mamesis and cantines ndozvataunza ndibhadhira 100 years ndobhadhira futi 180 yekudya mameals $2 a day $2 lunch $2 dinner ndo wana kuku 7 iko zvinozvitasa mone ndakabva from a poor background andakana mara ndakana set aiwa ndikumbiro vachibvayo ndimi chibaba chedu His Excellent aiwa we support your vision tiri tose muchirongwa ichocho ndokusapotai His Excellent. But kuna mwana vari kudzorera pasi manje ndo support you His Excellent chivhayo aiwa muri chibaba muri makuru wani aiwa mwari rumbidzwai totenda His Excellent totenda tiripo tisi mapurisa enyu behind you behind the scene tiri kubata basa ngaritsve tinotenda. Next update iyo yemukadzi uyo ane murume iye driver wemakombi. Nyaya iyi yakaitika kubudiriro 4. Driver wemakombi uyu anova murume wemukadzi uyu akaita accident. After aita accident mukadzi uyu ari kuunza chikomba mumba. Asvika nechikomba mumba anowaredzera murume wake pasi orara pasi iye okwira pamubhedha nechikomba kusvika kuyedze. Vanhu vemunharaunda iyi vari kuchema vanhu vari kugunun'una nezviri kuitika pambapa. Asi icho chikomba ichi chine zvivindi zveizvi kuti chiri kunatsoona kuti mumba umu mune murume ari kutorwara akaita accident. Iye ndo pachiri kusvika chobva chapinda mumba. Ndemwe point iyo ndatitaure zvedofika comment section. Vamwe ndo vari kuti mukadzi uyu ari kurivenja, but kune kurivenja kwakadai here nhai hama. Dakusiye mchiona video yapedza kuona video tazvodofika comment section. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti budiriro 4 ndirika budiriro 4 muri yeZimbabwe. Murume muri kuona akarara pa muri yeZimbabwe ari kurwara. Murume uyu akaita accident saka ari kurwara. Taura kuno kwatiri kuti tiri pamba pake nemudzimai wake. Asi ndasvika pana pamushure mekuti vagari vemunzvimbo yecommunity vane kususumwa kwavari kuita pane zviri kuitika ende vari kutaura nyaya yekuti iwo vari kurwadziwa kuti murume uyu ari kurara pasi mudzimai wavo achirara pamubhedha nomumwe murume. Asi ndaita mukana zvakare wokutaura nemudzimai wachona. Ndichaenderera mberi chikuudza kuti mudzimai ari kuti kudii mukoma wangu panapa pamba penyu here pamba penyu handiti saka ichokwadi zvamuri kuona vanhu vese vamuri kuona vanhu vecommunity vazama kuuya kuzoungana pamba vachiti vari kurwadziwa nekuti murume uyu akarara ari pamba akarara but vari kuona mumba muchipinda mumwe murume. Next update iyo yemwana iye akatungwa nemombe akafa. Zvandichakuitirai paupdate ida kusiya muchinzwa audio muzondiregererawo nenoise ichaitika kakuitika paaudio iyi. After wapedza kunzwa audio tazvodofika comment section insaHatsirari ndafunga kusiyai tosangana zvekare munguva inotevera. Much love. Kunde murada
mwanakadzi akaroorwa wake mwechete uyu ichi zvikutaura mwana uyu angane 1 year 7 months mwana uyu amai vanga vari mukati mekuita sei mekuwacha vari mukati mekuwacha vachibva vatora Zambia vachiwaridza pasi vachibva vagarisa mwana wavo aripo ipapo achitamba aripo ipapo kwakune mombe yakauya mhuri yeZimbabwe amai vakatozunzwa kuti kune mombe iri kuuya amai vakatoona kuti mombe mamhanyire iri kuita iri kuuya vakada kuzama kuti vamhanye kunosimudza mwana but mombe haina kumira kana kutya kana kuvhunduka mombe yakaramba yakamhanya kuenda ikasvika ikoko ichinotunga mwana kubva pakatorwa mwana nemombe kuenda paakanodonhera vanoti pakaita 11 meters pakasumudzwa nemwana kubva pane akagara kusvika paakanokandwa nemombe mwana uyu akanorovera akatoona kuti aibuda ropa munzeve nemumhino mwana uyu ipapo pakazotakurwa vanhu vakumhanya kuti anobatsirwa vakatoonekwa kuti mwana uyu achinosvika kuchipatara angachionzaita sei ashaika mwana uyu ashaika kudaro avana kumutora kuchipatara ikoko ndobva aiswa mumochari amai vakakanganisika kuona kuti mombe yatunga mwana imombe yani vakataka kubvunzwa nezvekuti mombe ndeipi vakati handichazivi kuti mombe yange iri tsvuku yakadai mukaona munogona kuinongedzerere vanhu vakuda kuziva saka vanhu vakaenda kuchipatara mangwana chino vachidzoka vachibva kuti mwana uyu paakadonhera pane ropa ndatikaona nguva iyoyo saka hatina kukwanisa kubvisa ropa notakata kumhaina mwana kupi kuchipatara ngatidzokerei panzvimbo mhuri yeZimbabwe vachibva vadzokera panzvimbo vachinodzokera panzvimbo kunosvika panzvimbo vachimbonomira vanhu zvokuratidzana kuti iri ropa riri ropa iri ngatibvise iri ngarite ropa iri muchiorera dauya mombe yezvakare vanhu vakatiza asi good luck mombe ina kutevera vanhu yakangosvika kateva kuchema nekubova ichitsika paipe panga pakapedzisira paine ropa remwana vanhu vachibva vatya baba nemwana mombe iyi wanike ndeya baba lemwana afa uyu kureva kuti munhu ane mwana akafa baba vake ndova nemombe iyi sekuru ndova nemombe iyi saka vanhu vakatanga kuti hakuna zvinhu zvakadaro zviri pachena izvi muridzi wemombe ndiani chaita sekuru vachengeresa muzukuru murora paanga achiwacha mwana ari pasi pamba pavamwene here akatovakira muyadzima vamwene pamba pavamwene dzimwe dzenguva mwanayo atambira kwavamwene but zuva iri vamwene vanga vasipo zvokuti kana achiita mabasa ake anotopa mwana vamwene ende mwana uyu vanomuti magariro makuru anga achiita zvinoenderana nekuti 1 year 7 months nezvinoenderana mwana ane nguva iyoyo zvakatosiyana panoratidza sekuti pane urwere zvakare wangori pamwana sekuru vapenyu ambuya vapenyu saka zvadaro vanhu vakataka kuti aiwa sekuru nambuya sekuru ngavataura ndova nemombe iyi hatina tsvake zvasataona mombe yaita zvinhu izvi dai ari mwana wasekuru ava auraya munhu ndiaringamujeri saka mombe yasekuru vanoziva zvavakaita mombe yavo kuti waimusiyabva kuri chimhanya kune dzimwe ikabuda sekuru vachibva vati mwanangu inozviziva kuti mashoko arikutaurwa nevanhu ndiri baba vako unogona kusataura neni but zviri kusvika mutsiri dzangu handizivi zvauri kufunga ngatibatsirane isusu ngatisiye mwana ari musha ngatimbofamba mwanangu but mukufamba kwedu muroora achibva ati pakufamba kwenyu handisari mwana ndiwangu uyezve muroora zvazotomubata kuti haiwa mombe maurayiro ayo sekuru vanofanira kunge vachiziva zvaitika vachibva vafamba vese vakafamba nzvimbo dzinenge 3 vafamba nzvimbo dzinenge 3 vaiudzwa kuti aiwa mwana uyu kubva iri nhumbu zvakanga zvatotanga but matangiro akaitwa zvinhu izvi zvokuti amai vakabvunza kuti imimi muri mukadzi wechingani zvikanzi ndiri mukadzi wechitoo zvikanzi bvunzai murume wenyu kuti mukadzi wokutanga akaendei varimo zvikanzi murume achibva ati mudare mumatare zvakaendera mukadzi wokutanga asi zvinhu zvandingaudza mukadzi wechitoo zvinei badare redu kureva kutakaranga ndobva vaenda kepiri achibvabvunza mukadzi wako wopiri aripi mukadzi wako kutanga iwe ari kupiwe zvikanzi takasiyana naye wetatu zvikanzi handidi kukubvunza bvunzo wabvunzwa nevamwe vairiwa panhongonya akabvunzwa achinzi ndaona mukadzi uyu ari mukadzi wepiri asi
vawakaziva iwewe semurume vakadzi vawakaziva vakadzi vanokota iwo 10 17 vanonzi washona chandataura mukadzi uyu ndewapiri asi vawakaziva iwewe 17 kureva kuti vawakatamba nawo semurume nemukadzi watamba ne17 asi vakadzi vawakaisa mumba vaviri wana akaenda uyu ndewepiri uyu mai vemukadzi wawakasiya vakakuti zvikanzi kudini zvikanzi vane zvavakandoti zvikanzizo vakanditi wasiya mwana wangu wabvisa tsvakirai kuno asi kana usati wapedza kumuroora haugari nomukadzi zvikanzi une laki waurayirwa mwana anga achifanira kupa mukadzi seshoko wakauzwa iwo kuti haugari nomwe mukadzi saka mukadzi uive kwaka vakambomira kusvikira ararama kusvika pakuita mwana wacho iye ndianopona kunyange ukaita mumwe haararame kusvikira wanzi kwanzi unofanira kuenda kumukadzi wakasiya unosatsvakirai kuno woisa matekenya ndebvu woisa mombe dzedanga wobvisa mabhachi kana wapedza kuroora mukadzi wakasiya wochizoroora ndo zvakaitaurwa nambuya vakwewe zvikanzi hongu zvikanzi ndizvo unofanira kuita zvikanzi right nyaya iyoyo handine inayo ndakuda kurwisa nyaya yemwana akafa kana uchida kurwisa nyaya kuti uzoroora ndeimwe nyaya hanje kumba kwako baba ndada kukudzikunurai muroora iweyo iti sori kuna vatezvara vako izvezvi kunyange wakafirwa iwavo vari kukuti sori pakufirwa but vaite sori wozovaudza kuti isori iyeyi zvikanzi sori baba ndanga ndichiti ndima chika mwana wangu zvikanzi izvo zvanga zviripo nemwanakomana handikuti ita sori nekuti baba vako muroro parimwe chete but zvanga zviri mauri but hazvizirizvo iwewe ndiwakapara mhosva kwawakaenda ukanoroora iwe ukasiya mukadzi but mukadzi iye ndikandikupe mhosva zvakare ndiwe dambudziko wakasiyire mukadzi zvikanzi kudini zvikanzi handiti kutaura zvisikonzero nomwe mukadzi saka nyaya iripo napa ndeyekuti hanje kumba kwako toda kuroora tiri baba pako nhasi hatirare toda kuroora takavesa moto ndokubva vaenda kumba uku vaenda kumba vaiveswa moto saka wanda chaiswa ipapo ndichoti vakaenda 2 days vachitiunganidzai tenge huswa kana zvimajanga zviya zvichibage zvaizvo hatidi huswa kana kuti huni dzinoita marasha toda huswa hwokuti tikavesa unofuta uchipera yes kana muchiisa marasha isai tsiga rimwe chete pane patoda kudira sauti yedu panzi vakakabata sauti yegreen handisena mbeona kuti inoshanda sei sauti yegreen sauti yadirwa mumoto ikaramba kuputika waingia paya panenge pane zitsiga remoto reyo yobvenze pamarasha waine tsiga remoto ichiputika uchinzi taurai zvamuda kutaura kana mwana unyanga nezita nenge akakuuraya ita zvamuda kuti zviitike ita izvozvo vachinopedza mangwana vachienda kusora mangwana chakuondoka mukamakepe kuchibva kwauya mumwe mukadzi akauya achidonhera pamba achimhanya achiti bedu wee ndiri kurohwa nemwana wenyu muri kurohwa nemwana wangu mwana wenyu upi zvikanzi iyewo muri kuti akafa zvikanzi 1 year 7 months zvikanzi kwese kwandabva ndiari kundidzingirira mukadzi akauya achimhanya akadondera pachivanzi akabva kupi anobva muvhileji imomo but paukama ukama hwachona vanoita sokunonzi nemurume akafirwa nevana mukoma nemuning'ina kuna nababa but pane mumwe ukama hwokungosimbisa but usiri hweropa rimwe chete zvinoenderana nemutupo right apa mukadzi iyeyo kuti pakwaita mukadzi waakati adonhera ipapo wadati kuti ndibve panapa ndisheterei mainhenga ayo nditore amainhenga achingosvika ipapo huti utasike muno hakira vese ipapo vari kuti vari kurohwa vari panzvimbo ipapo pane vakadzi vanga vari kuchibhorani vachibva tanga kunetsana zvikanzi iwewe uda kunetsana neni pano pachibhorani iwewe nenyaya yemvura togona ngokupumura unofunga achizvizivere kuti oyo uri mumwe wevamwe vakasvika mwana mainhenga amaiwe zvikanzi kwa iwewe unotaura nyaya idzodzo hausi kutora sabhuku maisabhuku anosiyera kuti iwewe uri girlfriend yavo ndokutaka kurwisana vachipedza kurwisana kunyakoka ndokutaka kunetsana mangwana vanhu vese vakabva chinoripota kwasabhuku havana kunoripota nyaya yekuti tarwisana nenyaya vakasvika vachiti tauya panapa isisi kumbakwira ndisi kurara tiri kurohwa nemwana wamainhengi uyo akabva zvikanda sabhuku nyaya iyo handiikwanisa chandokwanisa ndechekuti handikwanisi kutaura nemi muri mega vanga va4 but vanga vachitaura sokuti vane murume akaita accident ari kurwara asi uri muchipatara ndiye mumwe anga ari ipapo vanokonanga vanhu 5 vane chokuita pamwana zvikanzi right sabhuku inini zvandogona kuita handikwanisi kutaura nyaya dzenyu chichinjira mashoko nokuti ndambonzwa kuti manetsana imimi pakapinda zita rangu
asinyema usitaura panapa aisi kuti pakati penyu ndodana nemumwe but mutaranye kuti muri kurwa nemwana zvandakuita inini sati kutaura kuti ngati mudani nyora tsamba unyorere mhuri yekwanhengo kuti kune vanhu vari kuuya pano vari kutaura ivo vachiti vari kunetseka nemwana wenyu akafa kana vauya pano mukawirirana ndokupai tsamba yokuenda kwamambo vachibvaisa tsamba kufemiri iyayo yakapirwa nemwana femiri iyayo vakauza kuti tikukudai musi wesatade pano vakati nenyaya yesu kanzi kune nyaya yakati tukanzi sorry mwana wedu chaikumba kwedu uchiri nerufu asati atoviga chiri muchana asati apedza kufambira nyaya dzachona kana tazopera kupedza kushandira nyaya dzachona ndopa tichazokuudzai kuti iko tinozvitaita sei tinenge tatidzikambei tiri vanhu vari kuchema asi zvinoda mwiri apo madzimai achiri kungorohwa vangani madzimai vari kurohwa madzimai 4 watakaziva ndekuti murume wavari kutaura ari muchipatara akaita accident pane zvaari kusangana nazvo ikokwera but madzimai ava vari kunetsana zviya zvokuti vakapedza kurohwaka vanogona kutovhurira vanhu musana kuti onai pane rohwa vakatodhinda asi shama haisikuoneka shama haisikuoneka naari kurova munhu haasi kuoneka but ivo pachava ndivari kuti tiri kurohwa nemwana wamainhingi pamadzimai apa varipo here vamwene amai vemudzimai akarambwa nababa vemwana akashaya aiwa avapo ivavo havasi kubuda ipapo but kwavakafamba wakanzi kudii kana kuti vari kutumbira here asi akanzwa but iye mubatsiri akashivedzera achiti apa ndakuzoita nyaya yokufa kwemwana ndichazokuitira nyaya yawakavimbiswa kuti haurori futi yaikwe nyaya yakasiyana nayo okay saka pachiri kubaiswa nyaya yemwana saka mwana ndiye anzi ngambodhila nevanhu vakamura tikapedza ivo pachava nofana kupupura tikapedza tozoita nyaya yako yekunzi iwewe haufaniri kuroora so hama vabereki veukama vepedyo mushakabvu mwana uyu vari kuti tiri kumbofambira nyaya yekuvigwa kwemwana mwana asati avigwa sabhuku hamungatipe tsamba yokuya kudare muchiziva kuti mumusha mune rufu mwana achiri kuboshani madzimai aya vari kurohwa vari kupi izvozvo vari munzvimbo imomo manogara imomo vanongoti zvese kuti kana vakagara zvikangotanga zvatanga kungota sekuti vakagara baibaimaiwo kubuda mumba munhu achimhanya paanodonhera paanozopepuka ndo paanoita munhu kwaye kana asati adonha anenge achingomhanya achienda